Chatsman, tiri kumanzi coronavirus chimbori chini? Kule, inonzi coronavirus. Unainopisa ine mani mwaishenyu musazotipe magilafo ne mamaski Nogogeza yenyu mwasiya wani mitapa munotaura musafemerane musapinda munzvimbo dziri crowded mikana yekutapurira na inosawanda asi chikurukuru chiripo hama neshamwari iye mino namataisa tibate korona namataisa tibate korona namataisa tibate korona otherwise muno mungaite disaster namataisa tibate korona namataisa tibate korona namataisa tibate korona otherwise muno mungaite disaster kati namatire hama dzedu dziri pachangani haleluya hemeni tisakangane vari kuSpain vari kurwadziwa nacho vari mpei varoi muri piko dai machinokora tsoka ndarwadziwa ndazvachaita saka ndindavhoka kana kuri kudanza kwedu mwari tinzwirei tsitsi namataisa tibate korona namataisa tibate korona namataisa tibate korona otherwise muno mungaite disaster namataisa tibate korona namataisa tibate korona namataisa tibate korona otherwise muno mungaite disaster urainopisa ine mani mwaishenyu musazodipe magilafo ne mamaski mogogeza yenyu mwasiya wani mitapa munotaura musafemerane musapinda munzvimbo dziri crowded mikana yekutapurira na inosawanda asi chikurukuru chiripo hama neshamwari iye mino namataisa tibate korona namataisa tibate korona namataisa tibate korona otherwise muno mungaite disaster namataisa tibate korona namataisa tibate korona namataisa tibate korona otherwise muno mungaite disaster matambudziko ose awira munhu pasi pezuva agadzirwa nemunhu mwari akagadzira mabhakteriya kuti atibatsire in our day-to-day lives munhu nenjere dzake dzaanoda kuvandudza ndokugadzira virus iyo yava kuparadza vana vepasi rino gumirai mukubika doro makunyanya Music.